Eh, right. Apo. Zvakamira sei apo, zvakamira sei. Zvakamira sei hama dzangu apo, zvakamira sei. Panani apo, uyai tione. Uyai tione tinzwe kuti zvakamira sei. Takuda kutanga kuita ma-live shows naika, so ndati tisati tatanga ma-live shows atitoda kutanga mumazuva mashomanana anoteverayo, ndati regai timbouye pano titeste network yedu, tione kuti network yedu inotitendera here. So kana pana ari kuona panguva inoyi chikumbiro changu kuti uite sei, uva unonyora mucomment section umo kuti network yakamira sei, ndiri kunzwika here, hapasi kubreka here, chii chiri kunatsoitika chaizvo. Pana Rebecca apo, Rebecca hanzi wamuka. Hanzi wamuka. Aiwa, kunoku hatisataita sei, hasati arara Rebecca, kunoku ndokunga dzitori kuma-8. Nguva dzangu dziri kuti idzo 25 minutes to 8 hasati arara. Asi kwamuri ikoko matorara kani, muri kupi kwacho, muri kuchina here uko kana kuti muri kupi? Ndiani uyu zvakare, hanzi ndiRonaldo, hanzi wadii. Bho zvekuti Ronaldo, bho zvekuti. Ameno ndiri kunzwika here hama dzangu apo? Ndiri kunzwika here, ndiri kunatsonzwika here? Nyorai comment section please, ndapota. Nyorai something. Uye zvakare kana pane arida kupinda mustudio, ndingatende zvikurusa kana munhu wani zvake akapindawo mustudio, ndobva ndanatsoita make sure kuti aiwa network yangu iri bho, kuitira kuti patinenge takuita mashows toziva kuti zvinhu zvese bho, zvekuti naika hanzwe kunzwika bho wangu. Aiwa, kana ndiri kunzwika bho, aiwa zvinotendwa izvozvo. Kana pana arida kumbopindawo mustudio apo, ngaapinde tingotaurawo 4-5 minutes, then tobva taita sign out, nekuti muzuva ranhasi hatina topic chaiyo. Topic yenge iripo kana kuti topic itoripo, inyaya yongotestawo network, tione kuti zvakamira sei naika. So ndakangomirawo kana munhu wani oro 2 zvake ndokurova inotambirwa kwe anongopinda mustudio. Hadi Zuda riri kupenya pakaipa. Zuda, zvobvudzi zvinonetsa izvo hama yangu. Zvebvudzi zvinonetsa kunesa vanhu vechirume. Wakatongogera kudai so, paunenge waunganonogeza mvura inongomhanya, hauzombopakaita kana makweni. Handoeketa, hauzombopakaita kana makweni. Bho zvekuti ona kana kamwana kangu ndakakaroesa Zuda futi. Unododza kweni yangu ndakakupapaidza. Ona. How are you? How are you? How are you? How are you? Are you okay? I'm okay. Are you feeling okay? Are you feeling okay? Where are you guys? Who are you guys? I miss you. I miss you. I miss you guys. I miss you guys. Okay, chenda. Go. Bye. So say bye. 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 See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow. Yeah, yanotamba. Ndo yacho kahama dzangu. Ronaldo, pinda kamustudio apa tinzoti zvakamira sei. Pinda mustudio, pinda. Pinda mustudio, Ronaldo, pinda mustudio. 2 minutes, alo. Ndakuita zvebusiness, notamba, ndokurova. Notamba.
inotamba una mama kukapaidze soro nenge damba. Anyway, kana pasina aripo inotamba barumura inotambira kubarumura kutseke iyo dukuru. Amo. Anyway, kana pasina aripo haisi nyaya, haisi hora, ndafara zvikuru sa ndaona kuti network yangu haisi kubreak, haisi kuita sei. So I am signing out.